kushata nekushata. Capital Studios Bro. Itai muchifungawo hama dzenyu kumusha. Itai muchifunga baba na mai kumusha. Gore rino rakaoma mvura ina kunaya. Gore rino rakaoma kumusha mbesa dzakaza. Itai muchitumira zvekudya kumusha. Mombe dziri kutengeswa nemari yemuzvondere. Mbudzi dziri kutengeswa nemari yenzara yabata. Mombe dziri kutengeswa nemari iwewe aungazoda. Mbudzi dziri kutengeswa nemari yehu. Itai muchifungawo hama dzenyu kumusha. Itai muchifungawo hama dzenyu kumusha. Itai muchifunga baba na mai kumusha. Itai muchifungawo hama dzenyu kumusha. Itai muchifunga baba na mai kumusha. Itai muchifungawo hama dzenyu kumusha. Itai muchifunga baba na mai kumusha. Vari kumusha vari kushupika isai musoro pamwe. Rino igorere nzara, rino igore rakaipa, rino igorere nzara, rino igore rinoreza. Ndafunda nakomana roro rakatakura chikafu. Hanzi kwai roro radona. Ndabva ndatomhanyako, ndabva ndasvika pana chitora chikafu chibva chava chaisa mudzimba dzavo. Ndabva ndokotora changu chisaga chechibage, nechimwe chisaga chechibage chechitu. Ndatora chepinzi, ndagirabva nangu pamaoni nava. But aiwa, izvo hazvisina basa nemi. Asi yawo mberi kondomaboti roro radona waberekisa. Vakanyunyuta pamberi paMwari, ndofuma wavene chivi chokunyima Mwarira. Anotara mubhuku ya Isaya, usakanga wewe rudzi rwako, usakanga wewe ropa rako iwe. Awedzerwe panyika, rangarira vabereki vako, mazuva awedzerwe panyika. Zvimwe zvose zvine hangamwa izvi, zvine hangamwa anokangamwaya, anokangamwa kani, anokangamwa faro, anokangamwaya, anokangamwa chubeki inokangamwa iyi, inokangamwa yerasi inokangamwa iyi. Inokangama baby, anokangama ya, anokangama. Diana ari kunoka pageti pako ngemuna anopenga. Sorry murora ndise kurugoko akachongwe. Nayo komana, wachoke muchandiurayira geti. Sorry jira. Wakasimba iri murora wangu. Ndiripo makaniwa, muna kubetserwa nei? Yapaita misunderstanding kumbawo. Izvozvi munongouya muna kana kufona kuti murora ndakuuya. Sorry jira. Potepe zuva zuro ndafona. Ndakatohonzi kushanda nokushato wakaimba kutauni kuti arikidza ndino. Kose musaundiudza naye murora. Muna kuudza kuti takavakaimba muri kanzurere. Makanzurere muna kuudza kuti takavakaimba imi. Aiwa anyway. Murora tatouya kuno tatotaura namai. Kumbako taita hedhoni neshara kumbako. Hedhoni chaiwo. Mai vachinotarisa mugaba reufo wane aufa hamuna. Brandi bastard baba vakapusa siragi chiri kushota pamuri ishapu ipo. Munotodza kuti imimi nemukadzi wenyu matadza kubatanidza pfungwa kuti mutore mari yamakwirisa bhazi kuti mutenge chibage. Kwete chera, pane mota yanga achitenga ng'ombe koduku ndoyandatojambira ndikati zoenda kudhorobha. Ndinopinda mairi mumbudzi imomo ndiuye. Kana vanototengesa chibage hakuchina, chibage chakapera. Ndatopane zhara kumusha uizvo. Mazuva mana, ndichingomwa mvura. Dona ari kuuya, ende monyesa masakwa sabhuku puwa chikafu kumushopu, hatisi madona isi. Iye zvaka ushana ushata uri kwenu. Unaona mngandi kuisisa murora. Kumusha hakusi kudzokereka ndani. Asa purugwa rodo na uzowana purugwa richazungiki. Rodo. Hapo mwananya mafambira. Kana mchita muda mutobata pa phone yake yakafa yasi.
kwakaoma usamboratidza ukoko. Uchirasa baba namai uchiti hameno ikoko. Kumusha kwakaoma usamboratidza ukoko. Uchidya nekurasa uchiti kumusha ndikoko. Gore rino rakaoma usamboratidza ukoko. Uchirasa hama dzako uchiti kumusha ndikoko. Rino igore renzara, rino igore rakaipa, rino igore renzara, rino igore rinoreza. Mawani huku emurombo haibereki. Tatumirwa neano edu oti tatumirwa neano mareji. Vanafoma remuroti zvimwe zvanzi zvarasika, zvimwe zvanzi zvadai. Woti wotenga ugare unoenda uchigayo. Vakomana zvigayo vari kusipureya zidende riya kuti ufu hwako hunosara hwakarembera hwanamira muzidende muya. Zvakaoma. Tinokona manje kuna Mwari nemvura yanga yanaenda kutoibvisa kahwani patongodzvara ipapo. Gore rino kune nzara masivanda, masivanda kwaita nzara. Gore rino kune nzara apiriwe, apiri kwaita nzara. Chihera kune nzara sawirawe, kumusha kwaita nzara. Manyoni kune nzara mudiwawe, gore rino kune nzara. Tewa kune nzara sekuruwe, sekuru kwaita nzara. Machuma kune nzara mudiwawe, mudiwa kwaita nzara. Makosa kune nzara ambuyawe, ambuya kwaita nzara. Makumbo kune nzara gore rinowe, gore rino kwaita nzara. Mtombeni kune nzara sawira, sawira kwaita nzara.